samai manje kwa kaenda izvo. Oh. Asi mwana ndiye mwana sikana wanyu. Mwana msikana. Alright, ayo pakana. Iwe uritani. Wakadiko mzukuru wangu. Ndiripo makadiwo. Kuntakambokumana? Wakamboona na sekuru? Kwete. Kuyamba. Kutanga. Takambora tense. Wakambotaura na sekuru? Kwete. Shabwino. Alright. Iwe. Iwe. Mambo wako mbani. Mambo wako ndiani? Chief Zimunya. Shabwino. Sakanaka. Sabu wako? Sabuku. Sabuku ndi Sabuku Gwarada. Shabwino. Iwe. Iwe. Inkanu inkwanisa one. Na uyu unoigona here kanotai. Inikwa pakuto ndakubetserwa sekuru kutosvika kuno kutsvaga rubatsiro. Zvakandiomera nokuti ndakamira ndakangoda izvo ndatoita zvinewa. Kutana bwera weka. Sewo werwani. Hapana munhu ndikukwanisa kuti nekuti vamwe zviri kuita kunga zvakavanakira asi vaine nhamo nekuti pari kuitwa kuti tisabata. Iwe. Muimani. Mushamenyi. Muna ngozi zimbata zitatu. Muna ngozi dzandikuona dzitatu. Ichokwadi. Zitatu ngozi. Ngozi dzandikuona dzitatu. Zina mfudzi wa ng'ombe? Pane mfudzi wemombe andikuona. Adafiriseri mumuyi. Akafira musha. Kuna muntu pomwe? Kune mufuti mwana. Adafiriseri mumuyi. Akafira futi musha. Kuna muntu pomwe? Kune mwe futi munhu futi. Adafiriseri mumuyi. Akafira futi achuraiwa. Pavantu vatatu. Pavano vatatu. Ngozi. Ingozi. Ngozi dzawandisa. Ngozi dzacho dzawanda. Wapezesa? Dzafakanya mumuyi mai kutange nkonye. Dzakufamba mumusha ngehonyeso. Kudzipagari mudzikwanisa one. Kudzibhadhara munodzigona kana kuti aiwa. Patachida kuti tibasa nekuti vakaita zvinhu varipo vararama nemuzao wagera. Dambo lemwe nkani. Dambotaura imwe nawo. Ikamuka mwana kang'ono. Ikamweka mwana akadika. Ari mumuyi. Kari mumusha. Warurambo mkazi wako? Warora mudzimai wangu. Mkazi abwera ana mwana wacho kumambuyo. Mukadzi wouya aine mwana wake wekumusana. Ubva pamuyi. Ubva uya pamusha. Ubva muntu. Ubva kwauya munhu. Vakacheka mwana kare. Ubva akabata kamwana kachienda chikoro. Vakafiriseri. Ubva kafa. Mbani. Ndiani. Awa ndimainina. Ari kubona mutu? Ari kukumusha mainina wakauya nemwana wawe. Ndizvo. Mwana afiriseri. Mwana uyu auraiwa achienda chikoro. Ndizvo zvakabatwa. Muntu yeye. Yeye. Akabaya mwana. Akauraya mwana. Anacheka mapatsi ya mwana. Anacheka mapatsi ya mwana. Mamwe akapita ku Mozambique. Mamwe akapita muchani muwandu wa business. Wamwe akatotora kuita mabusiness watoripo vanhu vacho. Asi muntu adapaya mwana. Asi munhu akauraya mwana. Kuvomera nkani yachi. Ari kutodaira arimo mcheni. Ina kutokuvomera kuchadinde chitadito. Ari kutobvuma kuti ndakaita nawo. Asi nkani yakuchita muntu. Asi nawo yari kuita. Akuchaka kubira kuti apagalero yawo kuti atongera ari kunja. Ada kubatira mari kuti abude murimando. Akuthandizana kobiri na vantu aya wakatekesa mapatsi ya muntu. Ari kubatsirwa mari manje nevanhu vakatekesera mapatsi aya. Mamwe mapatsi mamwe pomwe. Mamwe mapatsi aya ari Mozambique. Ari Mozambique. Ngana ndikuda kuidziva one. Nawe yari kutaura iyi uiziva here kana kuti ndikutaura sei? Nauye mwana iye aito isu takatozobvisa mwana wangu ari kumusha aitofamba wese nemwana wangu achienda kuchikoro wese. Chabwino. Saka wiki roro ndakabvisa mwana wangu achiuya kuHarare. Wiki roro ndo rakabva rabatwa ngozi mwana wangu anga achidiwa chaiwo ndowe weropa wedzinza. Saka kazobata uyu manje. Ni wangu ndandabvisa. Asi uya kuvomera kankani yacho ari kujero ari kubvuma kana yake. Asi kukana. Asi kuramba. Uyu ari akatongwa yakatoenda kukoti. Asi koti inonga akandiziva kuti zvakafamba sei. Kuti abudiswe chingozi ari kutongerwa ari panze asi hazvaane makore bozi since 2015. Asi ari ngati iye ari kupi izvozvo? Ari panze anongozi ari muHarare. Anotozi anonga arorojerwa imba iri muHarare. Namuntu wabhizi ule? Ndosokunzwa kwetinoita. Asi pakubatwa kwemwana uyu iye chake kutungwa. Zvino panotaura mhepo zvichibuda zvinonzi zvineyo vanhu vemumusha mukati memusha medu. Iwe Livingstone mbamziva? Livingstone unomuziva? Livingstone ndo baba unini. Ari kubona? Vari kumusha iko. Akachita tani? Ko shamwari akamuita sei? Shamwari yake. Shamwari yake ndo adampasa mangwana. Ndo mpepe kubera pa mwana uyo. Ndo mpepe iri kuya pa mwana uyo. Ndo mpepe kubera pa mufuti mwana pomwe. Ndo kuya futi mpepe pane mwana futi. Ichokwadi ndosava nayo wakumba kuti bwina. Imipo ndo makala. Imimi ndo makala. Mamuna wa mtsikana.
Murume musikana. Adabwera pomwe pako wewe. Akawe pamusha pako. Iwe. Kutaiwa iwe. Zvini zvadzikwanise. Zvini zvandizvigona. Gasa ngozi yani. Gadzisa ngozi yenyi. Ndokukhala dachita mwana. Ndokudzoka. Asi mamuno wacho mukazi chamba mfuna but zviri pampepo asi kwasamba kukhala monato. Sekuru ari kuti murume anoda mukadzi wake we. Anditika. Asi munhu uyu maurayiro akaitwa akazononga. Adeso mankwara. Akaiswa mushonga. Mundu aso mankwara vanda muipache. Iye mukomana ndo vasunga ndo vaenda kumusha kwake. Kuchipinge. Kubocha kuchipingo. Vafika mo valati imbanda ulayamba na Livingstone. Ndo vasvika ndo vaunganidza wewe ukama kuti inini ndakufa ndauraya nemukadzi wa Livingstone nemukadzi wake. Ini ndatana nkana nkazi wachembo. Ini ndaidana nemudzimai wake. Vandisina mankwara. Ndo vandisira mushonga. Uninziya nkani. Unoziva nawe. Ya ndosikutaura kuti zvinobangurira mpepo chindolewa manje. Mpepo iyi inototaura zvandikutaura. Imipo. Imimi manje. Ndo makara. Ndo mamagara. Kumambuyo. Kumashuro. Mvoende iwewe. Mvoende iwewe. Na Livingstone we. Na Livingstone we. Kuna nyambezi mbachita muzupende. Mava maina kunganga inonzi muzipende. Vasvika kumwe kwa muzupende. Ndo vasvika kwa muzupende. Ndo vale wambo chadiri kuti iwe udechita izvi dai vatawira. Ndo vaudzwa kuti iwewe wakaita zvakati. Iye akatodaira. Atawira nkani? Adaira iwe. Achikubuda kunze kwa nyambezi kule. Achingobva ikoko kwa mambo. Ndo vatanga kulamba tinati. Ndo vakutozviramba kuti ine handizvi. Zilinde pande ngutawira. Papa ndangodaira pande. Zvimari kuti zvipe. Ya ndakaenda ku Mungwendeza vataura zekuru Mungwendeza iye anozomboya Mungwendeza asi amuna musiri muchipinga vamwe taura unosvika kwacheche asi before kwasi kunozi after mbeu chipinge ndopangadzisa ndizvo imwe mazukuru kumambuyo kumashuro imwe kai ngozi kai imwe ngozi futi ngozi zingasi iyo nyanya dzangozi zingasi ndakura chitatu bwino zvakanaka imwe ngozi pomwe imwe ngozi futi mundu aifudza ng'ombe mushamini uchikhala naye bwino bwino uchitaura naye kuti gara naye zvakanaka muntu paakabvunza kubiri yache munhu paakabvunza pfuma yake vapondewa ndovaura iyo ukidziwa handisinasoziva hangu kuti akazopondewa zvakanga zvafamba mapatsi achatenda kufoni mapatsi achatenda ukona nkhani wese ukona nawo vakaponda ntenga mapatsi ya muntu uyu akapona ndiwalibe kutenga mapatsi uyu wa Livingstone anotora mapatsi asi wese awiri adatenga mapatsi asi vamwe wese mwana uyu neuyu akatora mapatsi mapatsiyo mapatsi ampasa business rimwe anopa mabusiness mamwe aenda kuMozambique mamwe anaenda South Africa Mozambique zvamuchita ndozvanoita muda ndichite tani saka uda kuti ndiite sei reva taura inini sekuru kuti ndiwe panapa ndetserwa kwendoda kuita kanekukuti vana vangu zvinhu izvi zvaaiswa mune mhuri yangu saka ndaida kuti unozvikwanisa iwe uone saka ndaibvunza kuti unozvikwanisa here kana daiwa zvakuda vamwe ngozi dzitatu asi kusokonesa ndia idachitwa na Livingstone mberi pamberi manje iyi iri kutaura kwana wako iyi yana Livingstone ndiye kusumudza iyoyo ndiyo yakusumudza iyoyo ngozi nokuti mpepo yakabata pamwana uyu mhepo yekuti ikabata pamwana uyu uchichiva pamwana uyu zvichibva pamwana uyu pamwe mwana pamwe mwana zvichokera kuchidaro basi zvichibva kuchinjana zvichijana ende iwe watambura ende watambudzika ndatambura zvinhu zviripo paane vana zvakawanda zvimwe zvaiti hazvisitori ngozi zvimwe zvaiti zvikambo handizivi zvinobuda ipopo zvichitaura zvakawanda varoyi vari mukati memusha nenharaunda zvese zvavo zvangosangana chinhwanda uchachita tani iwe saka uchaita sei luzembo sekuru kutosvika kudai soka iwe ukalekarembo iwe kare wayati panyapezi pitalini wati kung'angandeni waprofita kupitalini kana waprofita asi apo wapita nankhani yatambudziko asa wauya manje nenhau yedambudziko manje ishuwa here kuti wati kung'anga ndende maprofita pitalini asina nkhani yatambudziko manje yakunyesa dambudziko rakunanga iri manje iri ndo rakuwawa warwadziwa kare ndaibhodaro hangu kare asi nawayo watambudziko warwadziwa izvi ukubwera nankhani yatambudziko izvi wauya nenhau yedambudziko manje zvina zvinombira zvakanaka kuti kubva pauya vanawa inini wacho ndikuenda kubasa vandaita zvese basa racho rakabva rapera zvinhu zvacho zvichitaura zvekuti tisitakonzeresa zvese kuti zvinhu zvidaro mari yandakambotipiwa yacho yese last year yese yakapera tichifanyaya pahedman takaisa kwamama waita basa rei ndaingoshandawo pakambani yegasi wamiswa basa ndobva ndangomiswa basa kanzwisisi ndamboto
chovhe apa watambura apa ndiri kunyeva reva tipi taura ndati ndiite sei ndaitotsvaga rubatsiro kuti ndiende kuno kuti ndingawanawo sei kana kuti wanga wezimbabwe kana kuti wandibatsirewo kuti bcause ndamira ndega takawanda mumba medu tiripo 7 wapenyu 1 ndiye akashaya but hatitombokwanisi kana kubatana vamwewo vana baba unini varipo paukama hapana vari kuita sekuti vari kufara nekuti zvinhu izvi vari kungoziva kuti zviri chi kwavo kuvanonga vari safe side saka inini ufuna tichose mpepo dziende kuna mwembo ndati ndibvise mhepo ndidzosereka ikoko ananyasha sunungukembo ananyasha sununguke ndizvozvo chesekuru zvakutambuza kuna mwantu kune vamwe vanhu vakuona fefe vari kuona izvozvo vhidhiyo kuda kwati kuchita vhidhiyo kutaura kwati kuita vamwe akutsikana kuti zvakunama vamwe vanoti kunyepa kuti mhepo tuzamba kuti mpepo ndikoti mechi ende mhepo idzi dzengozi dzine zvikwambo dziriko zveshuwa here kana ndiuzembo iwewe mbondiudzakumana nekuti ndousangana nazvo zvinhu izvi zviriko kana munhu asati azviona anofunga kuti pamwe kutamba inini ndozonera nekuti zviri pane vana wakutsikana mumechi zvinhu izvi zvinotobuda even tiri pamba chero magara takaita ngoti tiri pamba anogona kutongochinja ipapo chototanga kutochaya ndiri ndega ndoshaya pekutangira ndoita sei mukadzi wakarugoma mukadzi wangu anoshanda kuborodhewo ndimaid saka atobuda nhasi makuseni achienda kubasa saka uwe uda tichitanga ndodoti sekuru ndati mundibatsire zvidai ndichanga ndichikumbiro changu ndaikuda kuti dai zvinhu izvi zvaenda zvadzorwa zvaenda ikoko kune varidzi wazvo zvikwambo zvese zviri kutaura pane vana vangu zvese zvakaitwa zvese izvi zviende chi zvidzokere kuna varidzi wazvo zvinovatambudza zvisakwanisa kunga zvichidzoka futi chi unzava zvichita ngozi unoziva zvinoita ngozi munhu hapana muna ngozi haikuite munhu wacho munhu hapara ngozi hauraya munhu so haipinde mumba make inotosokonesa kumwembo inonetsa uko neimwe imba unoziziva apo zviri kukuwawa yangana ngozi achiri pombo apo zvikwambo zvirimo zvinyanga zvirimo zvinyoka zvirimo mumui kanisa ngozi irimo zvinyoka zvirimo zvikwambo ende watambura ende mpepo yakanabwera ende kana mhepo yauya indorati ngana nezvakuti inototaura zvese kuti apa handisukwanise kuona madzina bose tingachinjidze bowantu apa handisi kutaura nemazita ndichataura hangu nemazita ndabwera kumui kana ndauya kumusha ukona nkhani yense ukona ndau yese aimareko kune aipere kuno fanopera pamutare ndichatosvika kwamutare itsike pamui papo ndosvika pamusha papo tarise mpepo iyi ndodaidza mhepo idzi ibwere ireve iwe taure tizoyamba nchitu ndozotanga basa tenda sekuru ndokuti zvinhu zvacho zvakaoma pamba pacho hapasi kugarikambo pasi kugarika pamba vana vense vana vese varambiwa hapana unoti uyo ane chaainacho but munhu apamwe akatondonanda zvandasezvandakaita ndofunga kuti apamwe ndikurarama zviri nani but zvakatooma kurarama kwendiri kuita zvakaoma kuoma chabwera robert namafara ndichikubvunza robert totobvunza ndinyasha matanozani uyo anozi rumbidzai nyasha rumbidzai nyasha ndiye mukuru wacho hanzi nasekuru uda ndite seiko sekuru ndotokumbira kubatsirwa nekuti zvinhu hazvina vanomukumbira zvakanaka nekuti nyaya yacho yakaoma haati atambura hazvina vanombotimirira zvakanaka saka murume akati chi murume vakati chimbodzokera munogadziswa kana zvapera munodzoka wakadzoswa rini inini ndakadzoswa muna january nekuti ini ndichienda kunoroorwa ndakanoororwa muna august then ndakangogara zve6 months january ndobva ndatodzoka ndanga ndaane mwana because pandakaita kunoroorwa ndanga ndatone mimba mhepo ichibva yatanga kutobuda ipa mhepo yakatanga kubuda ndatozvara ndaane mwana ndopakatanga kubuda mhepo ndobva saka ndobva vanhu mumusha macho ndobva wagara akati kuti tirambe tichigara nemunhu akadai azvibuda nekuti hatizozivi kuti zvinozosvika papi ende zvinosvika rinde zvichidai ngatiendei naichi kumba kwavo tinozivisa vana baba vavo ndopatakauya kumba vabereka vana kuramba vakatitambira kubva vataura nyaya vakati tinomuda takamudzosera madhara kutenga mwana mbaenda pandaita baduja baba mbotora mwana mwenzeruano anobvuma sekuru akero anoramba vanotoita wese anoita wese
ndobva vati murora wedu tinomuda asi tinokumbira kuti mugadzirise zvinhu kana zvinhu zvanaka murora anodzoka mafambira zvakaita so nekudawo kwepfuma baba vangu vasikochaendawo kubasa tese tagara pamba mama ndo vangawo kungoenda kubasa vachishanda inini nasisi vangu nababa hapana kana anga achienda kubasa tese tanga tagara saka life yange charina kumira zvakanaka zvinhu zvazvakuoma nekuti hapana zvaingokwanisa kana kukuuya anytime ndotokwanisa kutozvinzwa kuti panapa zvinhu izvi zvinenge zvakuda kuita sekuuya nekuti ndinokwanisa kutanga kurwadziwa nemudumbu kana kutanga kutopera simba nguva unotongodonha zvinozoitika unenge wakuzotongoudzwa kuti wangochidai saka zvinhu zvisina kana kumira mushe hazvina kana kungondimirira mushe zvinhu saka nekuti patakazomati mamboendesa nyaya yenyu kunana sabhuku tione kuti nyaya yenyu timumboona kuti nyaya yenyu inofamba sei then baba wakabva wakambotanga vachitya vachiti ndinogona kundikazofa ndobva wazosvinga kati ndegendi ndokuenda kwawakaita saka pawakaenda kunomhangana nyaya kuna ishe vaenda kuna ishe vakati nyaya yenyu chaizvo tainzwa tichachiunganidza vanhu vese moshiuya vemusha mauya vanhu vemumusha togara dare totaurwa nyaya kana tinotsvaga mhepo kuti ndobva pabva ndofunga papiwa date rekuti tinokudai musi wakati date iroro rataurwa vanhu vakauya vamwe havana vakakwanisa kuuya vakauya then tobva tatoenda kwaishe nyaya before tisati tatosvika kwaishe tichitoti tione kuenda ivo mambo mukuru wacho vari kunzi vakaita zvinhu izvozvo vakaamukira kuenda kumba ikoko kumakusensena 8 ndo vakatanga kutosvika kumba kwaishe andekwaishe patakatanga kwaishe ndobva vamukira vaenda kwaishe kudaro saka isusu musi wacho wataifanira kusvika hatina kusvika nekuti mota yatadhiri yakatanga kungofa zvisingangonzwisisiki tobva asi takazopa konda hedu rwendo kuti tione kusvika mumusha takasvika asi musi wacho watakasvika vacho ivo vainzi havapa wakabva watanzi vane appointment nadoctor vane zvavaenda kunotariswa here nadoctor vanga vakanzi vane appointment here nadoctor ndobva havana vanga vasikwa asi anga aripo amwe mukadzi wacho ndiye anga aripo nyaya ichitotaurwa mhepo haina kushedzwa haina kuita sei yakabva yatongobuda yega yobva yatanga kutaura yataura ishena sabhuku wakati nyaya iri panapa yakora muti hatichaikwanisa nyaya yatakukunyorera tsamba moenda kwani kwaheadman ndobva panyorwa tsamba tsamba ndobva yaenda joshua kwaheadman ndobva kwakatoenda ivo baba nabambo mukuru vamwe vacho nasabhuku ndobva vaenda kwaheadman saka ndobva wazopiwa date zvakanzi vanhu ndozokuona musi so wakati then date rero parakwana takaendako nyaya ndobva yataurwa mhepo futi yakabuda ndobva yabvunzwa zvayakabvunzwa ichipindura ichitaura saka payaitaura yaiti ndiri bhoire mombe ndo matauriro azvaita nekuda kwekuti zvinhu izvi zvaiti uyu aiti akabuda yekutanga aiti akabuda aibva avharirwa neava vamwe vobva watanga kuita sekutaura saka vanhu ivo vanga vakuramba avo vamwe mukuru vachiti inini pamba pangu hapana mboita hapana mboshanda bhoire mombe nekuti ndo nyaya yavanga wakuhwanda nayo yekuti bhoire mombe headman akati nyaya yenyu kuti hatina vatati tapomera mhosva hatina vatati taita sei ndakukuti muende nemupurisa wangu kwamusha ngoenda handisi kuziva kuti mushaenda kupi mupurisa wangu ndiari kuziva kwamushetese kwamuri kuenda saka mochimboenda munotsvaga pfuma tichida kupai zuva imimi motaura zuva rinei
ndobva papiwa zuva reriya rakasvika tobva taenda kwaedmin takanzi zvinomukira makiseni zveshuwa takamukira kuenda kwaedmin takaenda isusu kwataenda kwacho tatikuziya asi takazongonzi tiri kuenda kuchipinge. Taenda kuchipinge zveshuwa takaenda kwachecheche takasvika kokungwendezi tobva vatotibatira dare hatina zvatakangotaura vakatotanga kutaura vega nyaya yanyu kuti mafambira zvakati panapa vanhu vakati zvakanzi imimi baba kutaura baba mukuru ndimi mune nyaya izvi asi muri kuita sei muri kuramba zvikanzi nawo ivo vakubva vabvuma zvikanzi asi imimi nemukadzi wenyu idhiri ramakaronga mimi nemukadzi wenyu kuti mupe munhu ichi mushonga mumaheu nekuda kwekuti mimi maida kugarisana nemukadzi wenyu zvakanaka pamba havana kuramba vakabvuma zvese izvozvo tobva tatopedza zvese zvakaitwapo tikabva tapedza tabuda ndofunga tobva ivo mbuya mugwendezi vakati inini kuti nyaya yenyu kuti ifambe zvakanaka panoda munhu anohaka nekuti mhepo iyi karamba ichibudira pane vana inogona kutaura asi isingatauri zvese nekubudikidza kwezvinhu zvakaitwa panyama dzevana saka inoda munhu anohaka then nhau iyi ndokuti ifambe zvakanaka. Then tobva panzi ndichakupai n'anga 3 dzandichaudza mupurisa waedmin then muchasarudza nekuda kwehomwe dzenyu muchasarudza zvakakuita se zvakakurerukirai. Ndopatakapiwa vanonzi madzibaba Luku vanogara ku30 miles uko ndovatakapiwa asi pavakauya mumusha vanga ratorimwewo zuva nekuti nhau yedu yange kanzi haifanirwi kudarika December isati yanonyoripwa iyo yemunhu wacho ari kunetsa yange kanzi haifanirwi kudarika December isati yanoripwa nekuti ndazoona kuti mukazoti nonokei kunoiripa ndazoona mazotanga kufa vatatu pagore rega rega nekuti munenge mainonokera. Ndofunga chinyamusoro yeye akabva auya tobva atopinda mumusha ndobva ataura zveshuwa nhau semaitaurire yaingoita ivo baba mukuru vakatanga kuti muri kunyepa hatingangorambi tichiudzwa zvinhu zvatakambonzwa ndezvekunyepa mataurira matenga mavatenga pese paiitwa matare ipapo vanenge vakaisa maoko avo muhomwe pang'ono pamabwera panapa tambora atenza pamauya panapa tambotaura munondidziva one munondiziva here kana tai ndikuzivei ndikurangana Livingstone kona uya Livingstone ndikuitaura mandikura pomwe manditenga futi kwete tambora atenza mambotaura neni kwete imipo ndimafuna Robert imimi ndimafundira Robert tina nkhani yathu tine nhau yedu ndizvo chokwadi chabwino zvakanaka zvenzi tikachitambo ntorondo zvese tinongona asi andikufuna asi chandakuda izevhiyo pai iwewe baba taniza mkazi wako daidza mudzimai wako utaniza nyasha daidza nyasha mabwera apa ndofuna kudonedza mpepo ireve kamera ichiyo yangana tizambira ipopo chita chiti manje mabwera pafriday mouya panapa naamai nemumwe mwana asipo ndodadaidza wekamera changa aripo ndotaura nemhepo ndozoziva kuti ndokuita sei baiba anditi kamera iripo saka pasununguya mungope mushonga yekugeza chete nokuti sekurizvozvi tikabva kunoko tinogona kusvika mwana waizvozvi pamwana gona kutanga Friday bwera basi kuti ndikutaura zvinoitika izvozvi ndandikutandiza ndikubwera paine enda kupiwa mushonga ndatoimisa vivi enda kupiwa mushonga wekugeza Friday. akarega dzvawo mbomba Robert. ava tinouya